Part 4 yemunda weGetsemani, zuva re10. Takapedzisirawo pakuti tichitaura pamusoro penzvimbo tsvene tsvene. Makanga mune areka, makanga mune zvakare muareka umu mahwendefa. Ndizvo zvinhu zvakanga zvakakosha. Zvikanzi pamusoro peareka pakanga pane chifunhiro. Chifunhiro ichi ndo chakanga chine ngirozi mbiri dzakanga dzakatarisana dzakabatanidza mapapiro adzo. Pakati apo pakanga pane kubwinya kwaMwari kwaibuda ipapo. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi ndo chakanga chiri chinzvimbo chaMwari. Munhu aikwanisa kupinda panzvimbo tsvene tsvene mumwe chete. Muprista mukuru ndiye aipinda imomo kamwe chete pagore, pazuva remutambo, pazuva rekuyananisirwa. Handingariti mutambo yesacho, zuva rekuyananisirwa, Day of Atonement. Ndo paaipinda neropa raaisasa pamberi peareka nezvinenge zvakapfungaidzirwa zvinonhuhwira. Muri kuzvinzwa? Zuva rimwe chete chete. Isu takatiwo Jesu ndiye muprista mukuru, ndiye chete waikwanisa kutaura naBaba direct. Unokwanisa kuvataurira kuti chino nechino ichi, uchitikumbirirawo, uchitirevererawo. Asi tinoziva zvedu isu kuti nomusi waakafa, chidzitiro rinova iro keteni raipatsanura nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene zvikandi rakatsemuka nepakati, zvichireva kuti isu takwanisa kupinda pamberi paBaba tichikumbira. Asi tinongopinda here pasina utsvene? Ndipo paya pandakati ndosaka apa paita kunge pane progression kana mastages outsvene anodikanwa kunzi unge uri pamberi paBaba. Pane zvinhu zvatinofanirwa kutoita zvinoreva mapoka iwawo, wekuti boka rekutanga, boka repiri, nepakanga pazosvika Jesu. Nekuti achitaura kuna Johani anotaura kuti iye haasiri anotireverera mushure mezvinhu izvi, haasiri iye unotikumbirira, asi imi maakukwanisa kukumbira direct, nokuti Baba vanokuzivai nokuda kwangu. Muri kupanzwa kaipapa? Chidzitiro chetiramboti chakatsemuka, zvakuzadziswa zvakanga zvataurwa nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Izvi ndizvo zvazvakureva manje kuti izvozvo zvaakanga aita kwakanga kutori kuzadzisa kwokupedzisira, kuti izvi ndizvo zviripo izvo. Asi pane nhano 3 dzaunofanirwa kuita kuti usvike ipapa. Tichaona kuti zvinongareve chii. Takati isusu zvinotiradzawo kuti ana Sifasi, Johani nana Jakobho vaive savaprista vaikwanisa kupinda panzvimbo tsvene, asi panguva ino Jesu achiripo vakanga vasingakwanisi kupinda panzvimbo tsvene tsvene. Saka zviri kutirakidzawo uprista. Uprista huno hukuru hwakanga huripo sehwauprista hwakapuhwa vaRevhi. Nekuti kwaitovawo nemuprista mukuru, kwoita vaprista vakanga vari vakuru zvishoma, vaduku zvishoma kupfuura iye, kwozoita vamwe vaduku duku. Kwekupedzisira kunze uku kwakanga kuna vaRevhi. Muri kupanzwa? Vaprista vakanga vari veimba yaAroni chete. VaRevhi ndo hama dzavo, nokuti vakanga vari veimba imwe chete navaAroni. Paimba yaRevhi ndipo pakasarudzwawo Aroni kuti ave muprista. Tatiwo pakupedzisira iyo nzvimbo tsvene tsvene yaipindwa naJesu yaive neareka yesungano. Chinhu icho chakakosha. Areka yesungano yakanga ine chiko, yakanga ine mahwendefa, zvichireva sungano iripo pakati paMwari
nevanhu. Sungano iripo pakati peMwari navanhu ine zvakatemwa nezvakatongwa. Kana tichitaura muchirungu tinoti pane maconditions. Uri kuzvinzwa? Haungangoti ndiri pasungano naMwari kusara kwokunge maconditions ekuti unge uri pasungano kana kuti zvakatemwa nezvakatongwa uchikwanisa kunge uchizviita kana kuzvizadzisa. Zvakatemwa nezvakatongwa zvinowanikwa pamahwendefa omurayiro. Zvikanzi wakazoona hwendefa raputswa, ndokupararawo kwesungano. Asi sokuoma kwakaita dombo richikwanisawo zvakare kuputsika, ndo zvakaita sungano yavanhu naMwari. Saka usazvinyengera uchingoti ndiri pasungano naJesu, sungano naJesu, sungano naJesu, usingamite maconditions esungano, usingakwanise kuita nokuzadzisa zvakatemwa nezvakatongwa. Unofanirwa kuzviita nokuzvichengeta. Akakwanisa kungozviita zvaidiwa naMwari ndiye Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye muchinda wesungano. Ndiye muprista wazvokwadi. Muri kwanzwa? Vamwe havaingopindawo sekupupura, sechiratidzo, kudzidzisa kwaiita Mwari vanhu zvinhu zvinenge zvichidiwa. Zvaiitwa navaprista zvakanga zvisina kuperera ipapo. Kungonzi vaprista vanoita. Pane chinhu chaida kuratidza Mwari kuvanhu. Asi isu takazodzoka totarisa vaprista, takachiva vaprista. Izvozvo zvakatitadzisa kubatana naMwari. Nekuti takanga takuti ko ava vakagosarudzwa sei isu tisingasarudzwe. Dambudziko iroro rakanga riripo pavana vaIsraeri kubva kare. Kana makambonzwawo nezveboka raKora, pakanga pana Dhatani naAbhiramu, vanakomana vaOni. Handizivi kuti mumwe wechina ndiani. Pakanga pane kumukira kwakanga kuripo kwaingoitirwa vana vaAroni, kana Aroni iye pachake naMozisi vachiripo vaitongomukirwa. Muri kuzviona kacho? Iko kusiwa kwedu zvichinzi imimi hamukwanise kubata upristo, zvaitotiudza mwoyowo isusu kuti kana Ishe, kana Mwari nekumuda kwatinomuita achingoti ava vana vaAroni chete ndo vanofanira kubata vaprista, kana achiti vaIsraeri chete ndo vanhu vake, ko isusu zvinoti chamunamatireiko? Ngavangonamatwa kana ivavo vanofanirwa kunge vachiita zvinhu zvaanoda. Asi yakanga ingori nzira yekungoratidza. Kwamunoti kusarudzwa kuya kwava navaAroni navaRevhi kungadai kuri kutukwa, nekuti zvinhu zvavainzi vaite zvakanga zvakaoma, ivo vakanga vasingazvikwanisi nekuda kwemwoyo yavo nepfungwa dzavo. Nyangwe vaIsraeri pachavo vakanga vasingazvikwanisi zvose. Kwaingove kutaura kwekuti tina Mwari, tina Mwari, tiri vanhu vakasarudzwa naMwari pasina. Sekungobatawo kwamunongoita mabhaibheri enyu muchienda kuchechi muchiti tiri vaKristu, tiri vaKristu. Muri vaKristu here chokwadi? Kana kuti uKristu hwenyu hune zvimwe zvinhu zvahunoreva? Hunokwanisa kunge huri uKristu huri independent. Muri kunzwa? uKristu husiri pasi pesungano. Kana huri uKristu husiri pasi pesungano, zvinoreva kuti imi mava maantikristu. Muri kuzvinzwa?
musiri pasi pesungano, musingazvisunge pana Ishe wedu Jesu Kristu, muchiita zvaanotaura, musingamukudze, muchimudikupisa, muchitora mamwe mazano akabva kune mamwe mativi, muchikudza mazano iwawo kupfuura zano raIshe wedu Jesu Kristu. Hamusisiri vaKristu, mava maandikristu. Naizvozvo chinhu chiri nyore nyore kuti kuzviti muKristu iwe uri musatanist. Muri kuzvinzwa? Kana muchizviti muri maKristu, kudzai shoko rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu pakutanga. Zvakazotaurwa navadzidzi ngazvive zvinobetsera shoko rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Kana zvichipokana naro, musazvikudze. Vavarirai zvinodiwa naIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti Jesu ndiye wakauya uri pamurau, pavaprofita, pamapisarema, pashoko rose munomuwana Jesu Kristu azere pose. Muri kuzvinzwa? Nekuti dai akanga akauya asipo pazvinhu izvozvo, tingadai tisina kumuziva saIshe wakabva kuna Mwari. Hataikwanisa kumuziva semwanakomana waMwari. Iro shoko rakanga ritoripo kare. Iye asati auya ndiro rakatizivisa kuti uyu ndiye Ishe Jesu. Naizvozvo handingati Jesu ndiye wakapedza murayo, akati hausina basa, chiurasha, kwete. Zvikanzi akaunatsa, akautsvenesa, akauita perfect. Ndogara ndichitaurira vanhu vazhinji kuti murau waIshe wedu Jesu Kristu wakaoma kupfuura murau waMozisi. Iri ndiro idi ramunofanirwa kubata. Jesu ndiye kuguma kwemurayiro. Asi nzwisisai kuti kuguma kwacho kunoreve chii? Kuti murayiro haungazova perfect kupfuura ipapa. Ndiye kupera kwemurayiro. Nzwisisai kuti kupera kwacho kunorevei? Kuti zvazadziswa, zvatsanangurwa, zvakakwana. Izvo zvatakanzwa. Muri kubanzwa? Endai kumashoko emukadzi uya waakasangana naye patsime raJakobho. Mukadzi wesaika uya wainzi akanga ane varume vakawanda, akasangana naJesu patsime, akanzi ndipewo mvura. Pakabuda shoko rekuti chii? Zvikanzi Kristu iye Mesiya wakanga uchazouya ndiye anofanirwa kutitsanangurira chii? Zvinhu zvose zvinokutizivisa chokwadi. Saka chinhu ichi chekuda kuziviswa chokwadi nokutaurirwa murau zvakazara zvaunoreva nenhoroondo dzose zvakanga zvichazoitwa nani? NaMesiya. Iye ndiye wakauya akazadzisa zvose. Izvo zvekuti murau wakaguma hausisipo, chava chiandikristu chamunenge vakuita che. Zvingwarirei. Asi kana muri kuti mweya mutsvene ndizvo zvauri kukutaurirai, itai zvenyu, ini ndingakurambidzei ndakamira pano. Zvikanzi vose vanhu vakatadza kukwanisa kuzvichengeta zvakanga zviri pamurau, zvakanga zviri pasungano yaMwari navanhu, kusara kwaiye Ishe wedu oga, Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Nekuti ndiye aiziva kuti zvinoreve chii. Wakatitsanangura, nyangwe dai isusu taizviziva takanga tisingazviite, nokuti takanga tisingade mumwoyo medu maitiudza kuti aiwa, itai zvinoita zvinokufadzai imimi, musiye zvinofadza Mwari. Naizvozvo hamaimbofa makakwanisa murau kusvikira mazvipira kuna Mwari, kusvikira mazvipira kuna Jesu,
ndokuzokwanisa murayiro. Pateererei ipapo, pateererei. Kukwanisa kwedu murayiro kuri pana Jesu. Kusakwanisa kwedu murayiro kureva kuti tabva pana Jesu. Kuzvidza nekuzonda, kuzonda, unonzi kuzonda here kana kuzonda, whatever. Kuzvidza nekuzonda, kuzonda murayiro kwedu kunobva pakuti tava maandikristu. Muri kupanzwa? Pangwarirei nokupafunga, pafungei. Ngatiti amen. Nekuti Jesu ndiyo nzira yedu yose yokuti tigosvika pana Mwari. Pasina iye, somumiririri, segwara, sezvokwadi, somuzivisi, hataikwanisa kusvika kwaari. Zvaiitwa navaprista chainge vechingori chifananidzo, chenjere kuti munokwanisa kuzvinamata zvinhu izvozvo pasino kunzwisisa. Asiwo zvakare munokwanisa kuzvituka pasina kunzwisisa. Rangarirai zvikuru kuti haisi nyama inodikanwa panyaya dzaJesu idzi. Mweya ndiwo unodikanwa. Saka iye ndiye ane manzwi kana izwi rinoita kuti tinzwikwe kuna Mwari. Ndiri kuti chii? Jesu akaenda akandonyengetera ava ega. Ndiye ega ane nzwi rinoita kuti tinzwike kuna Mwari. Ndosaka waivepo pane ruzhinji rune 13, wakazovapo pane vana vaye, boka repiri, asi kumberi uku wakazopinda wava ega. Kunzwisisa zvinhu izvi kunokwanisa kuti tizvibatsirewo paminyengetero yedu, nokuti ndiyo nzira yokusvika pana Mwari. Ngatitarisei izvozvo. Boka paruzhinji zvingabirire chiko. In a nutshell, ndichipedzisa zuva rino, ndingati boka ravazhinji ravanhu vakawanda rinomirira mabasa, zvibayiro zvatinoita kuna Mwari. Zvibayiro izvi kururama. Muri kunzwa? Zvinhu zvakawanda zvinoita kuti tirurame. Asi kana kururama kwawanda kunotipawo utsvene. Nekuti kururama kunoita kuti tibise zvakaipa. Kuwanda kwamabasa okururama uku, kubviswa kwezvinhu zvakaipa. Nekuti wakaita chinhu chakarurama, wasiya chakaipa. Uri kupaona? Naizvozvo musati mirayiro. Kuita zvakawanda izvi zvinotipa kururama. Nekuti nyangwe nakare kwakanga kune vanhu vakange vakarurama. Muri kupanzwa? Vakanga vasiri vaprista vanopinda mutende raMwari. Vanhu vaitonzi vakarurama ava nokuda kwamabasa avo. Kuita basa rimwe chete rakarurama kungozadzisawo kururama. Kana uchiita zvakawanda zvakaipa, hauzi munhu akarurama. Asi wakaita zvakarurama zvakawanda, pachishayiwa zvipomerwa, wava mutsvene. Uzvona?
Kana wabva ipapo pamabasa mazhinji avo uchipinda paboka rinotevera rakanga rina vatatu vakanga vasara vavo vega, Jesu wabvapo aenda pamberi, ndipo paunoona mwenje ona unenge wasvinwa kubva pamafuta, ndipo paunoona chingwa chinenge chagadzirwa kubva pazviyo, nokuwanawo zvinonhuhwira zvinenge zvaitwa sei, zvavhenganiswa. Muri kubanzwa here? Munyatsoteerera here? Kuvhenganiswa kuita sei? Kusanganiswa kweshoko raMwari. Zvikanzi zvaifanirwa kutopisirwa mazuva ose. Panopinda muprista achinogadzira chigadziko chemwenje, icho chingwa chichaingoiswa pasabata chete chaigara chiripo, changa chiri chokurangarirwa. Zvikanzi chaimirirawo marudzi ane 12 aIsraeri. Izvi tinongozviita zvinhu zvokufungira, asi ndizvo zvinokwanisa kunge zviripo. Zvaitaura kuita sei? Kuvapo kwaMwari pakati pavana vaIsraeri. Zvanga zviri zvakafanira kudyiwa naniko? Navaprista. Muri kuona nhano yaiswa vaprista, kunzi ndivo vanodya zvitsvene. Havadye zvakaita sei kana vachidya zvitsvene? Saka munenge makwiridzwa kana mabva chinhano chavaprista, mabva nzvimbo tsvenei, makwidzwa pachinhano chepamusoro. Zvakavhenganiswa, zvinonhuhwira. Zvinonhuhwira kuna ariko? Kuna Baba. Muri kuona progression yacho, kuramba tichikwidziridzwa, tichienda pamberi pakutenda. Zvinonhuhwira ndo mabasa enyu iwawa munenge muchiita matsvene akarura. Musakanganiswa nezvifananidzo izvi. Asi nyange takabvisa zvifananidzo izvi, zvinotongogara zviripo zvinonhuhwira. Munenge muchizviita musingazvizive zve, nekuti hamuna kudzidziswa pamusoro pazvo. Asi kune munhu akarayirwa pamusoro pazvo, anoziva kuti anofanira kuita mabasa akarurama namatsvene, kuchengetedza shoko raMwari nemirayiro yaMwari, kuvhenekera kuita seiko, kufamba achibwinya, achitaurwa kunzi Mwari ari apapo, Ishe Jesu vari apapo, ndokuti muve munhu angarangarirwa pamberi paMwari. Miteuro kai yamunenge muchiita musingazive. Miteuro haizi yangopfugama muchizumudza maoko, ndosaka isingatambirwe. Inoda kutevererwa namabasa okururama noutsvene. Amadiwa, tingasvike kupi? Yatigumirei ipapo. Nezuva re10 reOma tinosumudzira kubva ipapo. Mwari ngaave nemi. Amen.